Hukama hwevanhu vatingati maloja nevaridzi vedzimba hunenge hune kakukakatana. Ndepapi pavanokonana? Ndezvipi zvinokuunisa? Vamwe vanoti kana vakanga vachirojesa dzimba idzi vanobva vaita kunge masabhuku. Havazive kuti vari kurojesa vane kodzero. Ndichaitowo vaenzi vangu vanopota vachiuya. Uyu landlord pamwe hazvisi kumufadza. Wonzwa vaenzi vako vari kuzowandisa. Inini handikadzinge hama pamusaka pekuti ndiri kuloja. Ingori nguva iri temporary. Hakusi kuti sewatafira pakuloja. Saka patinoloja paya ngatizive kuti tofanira kunge pamberi apo tozowanawo pedu patinosiyira nhaka kuvana. Mutemo unoti kudii munhu akadhifota kubhadhara, nekuti pamwe pachona ukamuti une chikwereti changu chibuda hako uende, akaenda kune vezvemutemo anononzi mupei 3 months akagara achitsvaga kwekuenda. Mapurisa anochengetedza mutemo nerunyararo munyika uye kuchengetedza vanhu nehupfumi hwavo hunosanganisira idzo dzimba dzatiri kutaura nezvadzo.